I'm a woman aged 34 years. Ndine 16 years ndichigarisana nemurume wangu. Tine vana vaviri. So murume wangu haana kumbobvira andiroora pamakore ese aya. Asi akabva aroora umwe mukadzi akamubvisira. Second wife. Ine hapana kana chaakambondibvisira. Ndine vana vasikana chete. Pandakazvara vaviri ivavo ndobva ndabatwa kenza muchibereko. Ndikabviswa chibereko. Saka handina kukwanisa kuzozvara futi. Murume ndokutora umwe mukadzi akamuroora vakachata. Ini ndakange ndisina kuchata. Ndobva avakisirwa imba mutown. Ini ndakavakisirwa kumusha 6 rooms. Ndobva atoenda kunogara kutown. Anongouya ka 1 per month. So ndakaendawo kuholiday kuUK. Ndadaniwa nemwana wehanzvadzi yangu. So ndakabva ndatowanawo vamwe baba vakandinyengawo. Ndikabvuma ndidi kunyepa hangu. Ndokubva ndadzokera kuzimu. Tikatanga kufambidzana nababa vaye ndiri kuZimbabwe. Ndakavaudza kuti ndine wandinogara naye baba vevana. Baba vekuUK murungu. Ndakabva ndaudza baba vevana kuti ndafunga hangu kusuduruka. Vakati hazviiti, uri mukadzi wangu. Ukasuduruka hazvitombo kufambiri kwauchaenda. Ndobva murungu auya akatondibvisira akaroora zvese. Nao ndiri muprocess yekuenda kuUK nevana vangu. Manje baba vevana vakuti ukaenda. It's either unosvika uchifa kana kuti murume yeye anosvika achikuramba. Ari kuita kupenga handizivi kuti ndorega kuenda here kana kuti ndodii hamawe. Dibatsirewo veduwe kuti ndoita sei.